Wicknel Olinda havasi kumira, hondo yavo iramba ichienderera mberi. Nhasi Olinda ati beta tisangane kuchipatara kuti titeste HIV yamaramba. Mungotaura. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya yakatangira pana great man paya pakutenga wheelchair. Wiki vakati aiwa kamusikana iwe haungambomanyisani nesu, chitenga hako chimota nekuti uri kuda kuzviedza mbinga. Iwewe mari yandashandisa sofa ndadarika networth yako nekure. Olinda akanyora iye akati zvoni hapana murume anotengerwa mota neumwe murume. Chokwadi ndechekuti murume wako ana blesser, and Wicknel ndiye blesser wevarume vemuZimbabwe. Ndobva vanyora vakati ane shungu, she wishes she could do the same, but apa panoda reumani kwete 2 cents dzekugeza chembere hadzikwane apa. Tengera great man yaris please, you always call yourself a millionaire in pounds. I've spent 10 times your net worth buying people cars. Nyaya yacho yakaoma zvokwadi. Aiwa mukomana ari kuflexa zvake. Olinda achibva ati aiwa nyaya haipereri ipapo. Right now 80% of you are cheering for the new cars. Either muri pakendu, patoch, parambi kana pamasolar lights. Chero ma-street lights anopinda ipapo. Ariko here ma-street lights hapana. Rimwe dafi rakadya mari yemagetsi. Ma-citizens ndimune problem. Munhu wese kumasowe mukweshwe mudzimu nemashavi. Good night. Ndo zvaakanyora izvozvozvo akati iye no one loves you, that's why you have to go around asking for quotations. You have nothing else to throw at me but the word hure. Sorry, I only date men with big ningiri kinizvi. Kwai hatidi vakomana vetudora, tinoda vane ningiri. Imikani vari racho rakaoma. Ndokubva Wicknel vapindura vakati I'm not offended by your business nonsensical sentiments at all my sister. I know chirwere ichi chinopa vakawanda hasha dzakanyanya. Ndosaka chakanzi nevakuru shura matongo. Olinda ndokupindura akati yet you still wanted to eat this. Vakati tichikura waiva pfambi kuHoughton Park. Saka nyaya yako yekunyepa iyi. You know yourself, I have never looked at you like that. Or have I ever approached you for a quotation? Kurukunzi mukomana akakumbira quotation akati kuti ndipinda apa ungada mari. Olinda akati inini handifambi netimu retudora utu. Imi ko zvinorwadza kakuti chero ukaita mamiriyoni ukaita mbinga yakadii asi mukati umu kana mune chidora hazvishandi. Zvinoratidza kuti chero musha waSeWicknel wakabatwa nemari nekuti kumachera uku kunenge kuri kukanganiswa nedumbu. Imi kana nyaya dzacho. Olinda akanyora akati vakambokwira vese ndege nemukomana vachienda kuLondon. Mukomana ndopa akakumbira akati wedwe dee wagona kuti ndipinde ipapapa. Saka vakahotspotana. Tete Olinda vabva vauya nema-V11 vachibva varatidza kuti vakanga vakahotspotwa vari mundege naSeWicknel's iPhone 14 Pro Max. Vakanga vaiwana sei password kana kuchinzi havasati vambotaura vese. Go explain to your wife kuti musi wa1 October 2023 what were you doing next to me? After that, then explain to Yekute, the blonde girl that was in economy whilst we were in business class in Diani. Inini usandidene, nditori ne challenging behavior kare. Saka, Wicknel allegedly vakakaenda kuLondon vane umwe musikana akanga akakwizwa kueconomy. Asi business class kwanga vaina Olinda. Olinda akabva inhonga kuti vari kufamba nebaby but havana kugona kuenda naro kueconomy business class. Ndokubva varibhukira kupi kuseri uko kuti varasise vavengi. Asi Olinda akainhonga. Saka nyaya dzacho dzakutobuda and Olinda arikuratidza kuti ane ma-V11. A few minutes ago she posted akati let me educate this Korokoza week. Firstly, you are not a businessman. You are a runner for those that actually have money. Number one, a car is a liability. Azvipere pa full tank. Service be it Mercedes right now is costing my Mercedes £400 as we don't do fake parts. Number two, please show us the logbooks stating the new owners. Number three, whilst you are at it, please show us the Zimra payments of the 2 million you have paid. Lastly, I will never feel threatened by a man who isn't educated, worthless, impractical, inept, weak, and infutile person like you.
This is what $2 million should have done for Zimbabwe than kudzisa magaro evanhu vasina basa than kudziisa magaro evanhu vasina basa. Dialysis machine, the most efficient modalities were automated zvirungu zvezvi dialysis yacho yari kutaurai and continuous ambulatory dialysis. The mean annual cost of these were £21.655 and £15.570 respectively. Hospital-based hemodialysis, 35,023 per annum, and satellite unit-based 32,669. The cost of home-based HD was £20.764 per year. ZANU, if this is a campaign for 2030, please remove this idiot. He's making you look bad than good. Give to the people what the people want. The basics. Healthcare, education and employment. Vatete vabva vataura kuti tiri kuona kuti muri kuflexa, yes, muchiita zvamuri kuita izvi, but kana iri campaign ka vanhu vari kungofa mahospitals. You can't even buy a dialysis machine. Ko mapiritsi ka vanhu, are they accessible? Zvinhu zvakadaro izvo. Matheatre edu, hospital beds edu, zvinhu zvakadaro. This is what people want. Pane kuramba muchitengera celebrities mota. Zvinotibatsira isusu senyika. Yes, macheso ari kumanya nebenzi. Yes, sekalazi vari kudaro nana levels. But zvinotibatsira chii kana vachimanya nemabenzi? Isusu tichileka mabasics. Vatete vataura chokwadi panyaya iyi. Yes, zvinoratidza kunge vanorwadziwa chaizvo nezanupf kana kuti nase Wicknel, asi vari kutokanda facts pakadai apa. Vanyora vakati happy Sunday and PS, I'm not a politician. I am not trying to be one. Wicknel vati havakundiwi, ndivo vachaisa shoko rekupedzisira. Ndanga ndati chirongwa chapera. I've spent almost $2 million, but chamisa newe muri 2 mandipa manyemwe. Ask everyone I bought a car for. They will tell you I even pay $600 for their change of ownership, and they collect their car with a full tank. Chimuchi chaenda, limelight chatorwa, zvarwadza. Imi saka chamisa akambonyora iye akati mukomana aramba otengera vanhu mota. Go and see Victor, go and see Victor. Jesus Christ is the true Victor. Seek Christ, him alone should be exalted. Depend on him, depend upon the true Victor. He conquered the world. Christ's victory is over sin and death. There is folly of dependency upon men. Men are feeble and fickle. Only Jesus is an all-sufficient and eternal refugee. Saka mkuru chamisa vakangoshandisa yavo approach yamavhesi. Saka Olinda nase Wicknel vati beta vasangane. Kana une zvivindi ngatisangane kuHarare Hospital na 2 p.m. nhasi chai. Uye wakabata 2 million yako. Ini ndiri kuuya nemaresults echirwere. Tigoonesana zvakare kuti chii chatingaitira health system yedu pane kuramba wachingoti 100 tinoona Victor. Nyaya yacho yakaoma. Ameno kuti achasarenda panyaya iyi ndiani, asi Olinda hajairigwi akati hangatsikirirwi nemurume wedumbombe.